Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare namutumwa mukuru munyika yeZimbabwe, Chiremba Masango. Mutumwa murisei mukoma ziko beta ndakagara nemwe munhu ndichitomuti mutumwa uri kuuya panapa chi manje mutumwa Masango zvikanzi avatombopfeka gemenzi remutumwa hanzi muchiripfeka gemenzi here topfeka musi wekuchechika musi wekuchechi musi wekuchechi ndipo tinopfeka gemenzi madezi ano hatipfeke magemenzi bozi tinopfeka madezi ekuchechi chete ndo patinopfeka chi magemenzi mukoma ziko Sunday wakati yati ndikatopfeka gemenzi bozi vanobva vanofungira kuti munofanira kufamba makapfeka makaki mashoti makaki nesheti yewhite always zvezvezvezve ina nditojiwa nemasowe 1 2 zvezve zvaitwa zvezve zvinoitwa hazi zvaitwa vanhu vakudhara zvezvezvi culture inoenda ichinja zvezve zvinopfekwa uchienda kumasowe zvichena handiteke chienda kumasowe zuva rechechi ndokurumbidza Mwari because ndo uniform yedu ndikuona kuti vamwe vamwe uniform avo mawisiri anopfeka mabhachi avo saka kureva kuti isusu ndinopfekawo magemenzi edu matichitsi edu ewhite handiteka chienda kumasowe vanhu vazhinji vachiona makapfeka magemenzi vanongoti magemenzi vanese vanopfeka magemenzi mapostori handiti saka vanhu vanoda kuziva kuti mutumwa kuchechi kwavo vanokurudzirawo here vanasikana kuti vaende kuzvikoro kana kuti vanasikana vanongoroorwa vaine ma13 years kwedu hakuitwa izvozvo ngomaziko kwedu isusu kunotoitwa zvinhu chaizvo chaizvo vana vanoenda kuchikoro anotoenda kuchikoro vana tindona vamwe vanotograduata tichitoendawo kumagraduation evana vedu vanenge vatinenge vaitira minamato yes saka kwedu isusu hakunzi mwana ngaasienda kuchikoro kwedu vana anotoenda kuchikoro saka vanhu vakaona takapfeka magemenzi atika takasiyana tiri patipatimende yakaita se takasiyana isi kwedu isusu like chechi inonzi zviratidzo munoiziva ndozvakada kungofanana nechechi yandinoita yandinonamata inini kwedu unoridza hosho kwedu tinoverenga bhaibheri yes saka kwedu totombosvika madezi ekura masmart tichiita mapati handiteka saka ndapa chechi wesunday uye tinenge tichiita zvatinenge tichiitawo ndiye tinenge takapfekwa magemenzi tichita zvinochiita papi ipachechi alright ko TV munoona here aiwa zvese totoona tasiwo ndine foni vanhu vanonzi vamusaone TV ko foni ngwangorosiya futika bozi mafoni wakutoona TV wakutoona zvakawanda saka tisu tinotoona zvese zvezve zvatadze kuona ende zvitadze kuti Mwari akomborere vanhu nazvezve yes alright mutumwa tiri ipapa taakuchipfuura panhau dzehembe dzechipostori ichi munoita here zvakada sana matumbawo makempuwo kuSDA inenge camp kuAFM kunenge kwanzi vaenda kurufaro kuZayoja kwanzi vaenda kugomo makatholiki wetu vaenda kunonzi kwaMutemwa alright isusu toita musangano nditeka tine musangano tichaita muna kutopa matumba musangano andikabva kuPentecost ndikabva wePasika nditeka kureva kuti tiita musangano yese yes saka tine mutambo matumba ndiwatoti mutambo wekuropafadza mbeu iwoyo kuti vanhu vazopinda mugohwo zvakanaka varime zvakanaka ndopinoprofitwa nhau dzekuti mvura ichauya here mvura ichinge yakawanda sei saka mutambo wetotoita isi tinoita tinonzi 10 days 10 mazuva 10 days gore richitangire toita musi muna October 20 October to 30 October tinochiita tiri paDarwin muri paDarwin alright ndakapedzisira kuuya kusejari kuine hari yanga iriko pakamboita nguva yebhodhoro papamboita nguva yetsvimbo yemapfumangozi izvezvi tiri pahari tapfuura pahari ndo yatikaenda nayo musango tichiita munamato izvezvi taapaduri nemutswi zvakamira sei ngomaziko zvinhu zvezvezvi ndo zvandakati inini kune vanhu vanotambudzwa nemhepo tiri kuona kuti vazhinji vari kutora time kuti vazokwira ndege kuuya kuZimbabwe kandi vazokwira mabhazi kuuya kuZimbabwe saka kungotumira foto rako chete tobva taita zvatinoita saka muna matoduru ndiri kuona kufarwa vanhu vakawanda ende vanhu vakawanda vari kufambira ndezviri kutoitika kuvanhu ndiri kuona kuti duri
chimwe chikamu chandakadzidziswa nomweya kuti ndichiite ende chinhu chinobatsiridza vanhu pazvinhu zvavakusangana nani nazvo. Inokuti ichitaura nyaya yeduri, inokuti ichitaura nyaya yemamarriages yeku-UK. UK iri pamberi so far pavanhu ndiri kubatsira. UK iri pamberi pamamarriages. Nkomazigo ndikakuratidzai varume vari kuuya kwandiri nenhau yedzimba dziri kudestroyiwa mu-UK dziri kuparara. Unonzwa tsitsi. Indava chii? Chikonzero chekuti mukadzi vakaenda munyika yedzedzedze dzokunze kwenyika uko ndiri kuona vanhu vakubva vatenge vafanana mapowers, vaenzana mapowers. Dzimba zhinji dziri kuparara mu-UK. Kwete mbichana. Saka titoti isusu duri riri kubatsira. So far ndino almost 13 vandabva kuisa mupictures avo muduri nhasi ngomasiku. Hazvina mira zvakanaka. Zoti iyo dai michimboita live iyo paFacebook michimbonzwa chichemo zvevanhu pane nyaya. Chero pandiri kuita live yangu paFacebook pangu inini ndiri kuona vanhu ku-UK pane UK poti South Africa ku Cape Town. Mawani asi so pa UK iri patop. Bosi vakadzi veku-UK chiro chindiona panapa ngavaremekidze imba dzavo, ngavarespecte dzimba dzavo. Vanhu varume nevakadzi vese ngavagadzise marriages avo. Nevarume futi vakutiza futi vakadzi vavo, asi so far wiki inorika vari hai varume vauya kwandiri vachichema nenyaya. Munhu wese uchingomuprofita kudaiso uchidaiso uchiona nyaya dzake ndedzemba. Mukadzi akatiza akutogarako. Kudaiso ndedzemba mukadzi akatiza akutogarako. Kudaiso unzotinzwa kuti ndakatodzingidzwa shoma dzebaba ndini ndakatodzingidzwa mumba nemukadzi ndakutogarako. Saka inokuti zvinhu zvezvezvi duri riri riri kubatsira vanhu ndipo patoda kuti ripinde ipapo ritomborovera vanhu vadzokedzane mudzimba dzavo. Ukaona usati mumwe mukadzi anenge atasvika munyika yeEngland anenge autora advantage yokuti murume aimbonoshingurudza ari kuZimbabwe. Andokana ende chimwe chechi kutorwadza chekuti murume ndiye anenge atotora mukadzi kumubvisa kunoko. Zvinhu zvoenda zviona kune vanhu like kana vakadzi futi ndana kuna mumwe vakadzi vakatora varume kuvabvisa kupi kuno kuchitira kuEngland. Murume achingosvika muEngland achingowana basa ira achingotanga kuti atanga kubara tumari obva atotsvaga special akutoona kuti mukadzi akasi chinhu akutotsvaga imwe special. Kandi nevakadzi vachifuta kuti wakaona murume anenge amudhonzera kubva kunoye kunoko obva atoona kuti murume wangu haisi chinhu asi watobviswa pamadhaga. Vakadzi vobo vari kutoendeswa ku-UK nevarume vavo. Saka murume paanozotera anenge akutange murume ndiye aunzwa nemukadzi. Asi unoona kuti chindika mukomaziko chonchiti ndine almost 3 varume vandaitaura navo nezuro waitoti mwaito ndakatengesa imba kuti ndiende kuEngland. Andokona asi ndasvika kuno kumbaba mukadzi akunonditamba kawati. Andokona saka isi kuti vanhu vakadaro vamukomaziko muduri mevanofana kukwana. Because pane zvekuti mukomaziko unenge wakawesta mari uchiti marriage yangu imire, marriage yobva yaparara. Saka unoona mumwe munhu anobva zviri necessary zviri right. No. Hazvibude. But vakadzi hobo nevarume hobo kunyanya vari kuchando ikoko ndo time vanenge vakumbotryawo vanonzi ma-interracial relationship ekuti vari kugona kudanana nevarungu or magananieni or machii. Zvinoshanda here manje duri renyu rinocrosawo here kune dzimwe nyika? Yes, isi toita zvinhu namava toita kwese mukomaziko anditika toita zvinhu zvezvi mukomaziko. Like ndine vanhu vakawanda tobatsira vamwe maSouth Africans anditika mamwe maBotswana anditika chitati vanhu vasiri vedu isusu. But ndikureva kuti mukadzi wako atorwa nemurungu ku-UK kana atorwa nemuNigerian kana atorwa nemugananian. Alright, kuda kuti wewe like izvo zvina ndine munyaya I think pane 2 weeks vanditika yemukadzi akatorwa murume wake akatorwa nechi murume wake kudanana nemukadzi muNigeria. Anditika kozotiwo futi mukadzi wake pane mufesa nemukadzi wakakudanana nemuUganda. Anditika ukaona kuti zvinhu zviri toriko zvatiri kutoita tichibatsira. Saka isi tinotongoita kuti chero angawo mugananian changawo muNigeria changawo mukadzi ngaadzoke mimbani yake ndangari murume ngaadzoke mimbani yake totogadzira. Bo chiro chiri kubohwa mukomaziko nchekuti vanhu vanozoenda kupesana vasvika kupi kunze kwenyika asi penga vari kuno konga chinzwanana.
makatoita kuti munhu amene matambudziko tinge tiri chinge tese. tiri tese asi vasvika kekeyoko uronza aiwo tambira mari kuititele 500 ititembera 1000 pounds saka mwari we hauna zvaunondiudza hapana chaunondiudza because hauna plus usienda kubasa iyo pamwe unenge watoterawo kuti utonzi tanga tsvaka chi basa unongozati basa risvike nokuwanika nyoreka asi patitoti vanhu vachifiti ngavawanewo munamato kuita zvinhu zvinenge zvakachena kuti vakasira kusvika kuti vachiwana basa asi kana mhepo dzakati kutera manje zvinobva zvakumomotera zvese saka tikubatsiridza zvese zvinhu zvakadaro yes kwemapepa zvese tiri kuita zvinhu zvakadaro tiri kuita minamato yekuti tiwane pfuma uye tichengetedze pfuma yacho. Mukomaziko inonzi minamato yekubatira pfuma kana kubata pfuma. Unoziva kuti siri mukomaziko tinodhirana vanhu vane zvinhu zvanoshanda zvinhu zvakasiyana siyana. Mukati muna vanhu vanenge vachiita madhiri avo vane pfuma dzavo. Tiri kuvaitira zvinhu zvavo zvinge zvichifamba zvakanaka. Vamwe vachipfuma dzitobatiki. Bozi kune munhu akabata mari inongoparara. Pfuma chifuti kana waibata iwe uoneka zvayaita. Zvese zvinoda kuti zviitwe, zvitsigiswa. Yes. Saka uzoti kune munhu anobva kuti ana madzibaba here aiwa isusu aiwa vanhu ngava hakuna munhu asingade kubatsirwa mukomaziko. Ende mumwe nomumwe munhu anokuwanira sei anomubatsira. Yes. Alright. Pane zvinonetsa vanhu zvokuti pamunoti kugadzirira minamato vamwe vanobva vashushikana minamato anogadzirwa here hakusi kwakurombeswa here. No mukomaziko. Minamato pane type yeminamato yatinogadzira. Vanhu vajera matombo munhu asati afungata kana kumasowe autosvika chipa matombo nemvura. Matombo nemvura maremoni aiwa pane zvinhu zvinoshanda mukomaziko zvatinotogadzira usiri urombo mukomaziko noti wawaroi vachinhu vanotodhira nawo isusu. Saka why uzofunga kuti munhu wamwari angandipa chinhu chekuti inini ndinozokanganisa upenyu hwangu kwete. Asi tiri kugadzira zvinhu zvinoti isusu zvinopesana nenyaya dzevavengi. Ndozvinhu zvatikuisa nazvo zvinhu zvawaroi ndizvinhu zvatiri kudhira nazvo. Yes. Ndokupaona saka kugadzirwa minamato kwakangofanana nekupiwa muteuro. Kugadzirwa minamato mukomaziko zvakafanana kuti munhu udaenda ngatiti munhu aenda kuSouth Africa kandi udaenda kuUK right. Kandi udaenda kuSouth Africa ngatimupa example paSouth Africa panofambika nebhazi. Andokonaka. Bhazi inotora 2 days kusvika South Africa. Ndege inotora 2 hours. Or 1 hour and a half. Talenda mujozi. God paminamato tore zvayo kune minamato uri so fast watinogadzira isusu okuti zvinhu zvinofanira kuti zviite by force saka ndiyabva asingada achida kozoti minamato matombo waenda kupa minamato matombo nemvura handikwanise kukupa iwewe kuti garanti kuti hano izvozvi murume wako unoda kutodzoka izvozvi kandi mukadzi wakafanira todzoka izvozvi kureva kuti ndangokuyeresera minamato toende unogeza zvichagona kungofamba anditika kandi zvicharapo kuita sefuti uchidzoka. Saka kana takutaura minamato watinenge tagadzira isusu kureva kuti uri short and precise. Yes. Uchifire. Effective. Yes. Ibomba hombe. Ibomba hombe. Yes. Varoya zvafanje runoma menzi chemu pane panodewa mahora pane panorwa nepiki. Saka isi pane minamato tinorwa uri short asi uri chokwadi uri so fast. Saka ndiwo watinogadzirawo saka munamato unotovhiringidza vanhu. Tasonyona chero big to sender haitoni matomboka inoitwa nemhiko dzatinotoita. Saka ndotoshamisa vamwe ndinoona paFacebook apa mumwe munhu vamwe vachiputisa napotassium vamwe vachiputisa zvichi vamwe vachiputisa vamwe vachitora zviyo vachiita sei vamwe vachitora matombo achitora gwenya achiita sei anditeka no back to sender ine zvaene ine hoko dzinoshanda paipa wakanda kuzokanda hari pashata pakuda zvihombe andokona. Saka munhu wese akanza kuti back to sender munhu anobva angoti ndine maitiro angu andinotoita akutora dezo vari kunzwa zita kuti back to sender asi agona kuita sei kuzviita. Yes. Zvihombe pavari andimukona. Aiwa ladies and gentlemen ndiwo mutumwa Masango vatinavo panapa tichimbokurukura tichimbonzwa mabatsiriro avanoita minamato yavanoti anze kuvakira vanhu minamato. Mutumwa izvezvi pane nyaya iri kunetsa nyaya yemukomana nemukurumbira wati andinaye papodcast maManyanyati family. Ndakanzwa muchiti hakuna murume asina girlfriend. Ndogara chitaura zvezvezvi kuti kana uri murume nemukadzi wako varume vanochita vakawanda
chero vakadzi vanotochiita vakawanda. Asi kuvarume chinyaya kubata kuvarume, varume vanozochaha kuita chipari chete, asi vanenge vanatwana maini ndini tiri kuseri kwedhoo kuti ndini tukawandiswa. Yes, ndisingatesi hangu unanyati kuti azviite ikandi hana kuzviita because handisandazivani handizivo chokwadi iye ndiyane chokwadi. Asi tikuti wakaona kahutsi kakufungaira kuti pane zviripo tuti kuti imba yavo haifanira kuparara zvezvezvi. Chirove mainyato chafanira kutorizina semunhu because muyedzo unouya kumunhu ende pane chakanaka ndopanosimuka mhepo. Isi tikutoti isusu chero nyatakazviita hachifanira kushekesa imba yake nokuti haasi yatanga kuzviita ende hafanira kustresa kuti pano vanhu vanenge ndiri palevhel yoda kuda kudonhedzera panyaya dzidzipi idzodzo pamwe unenge wambozitaura futi kuti hayi handiite zvakati. Saka isusu kuti pachirume haufanira kutaura kuti handiite zvakati. Chiro mukoma singafanira kutaura kuti handibe bozi munhu anozorarama mazviri futi. Ndine mumukoma wangu so chinamata kwamugodi akati kune shamwari yake yakaroora mumwe mukadzi. Baba simuka baba, zvikanzi ndianodzi mahumbu aya ndianodzi mahumbu aya kuti vakadzi vaviri handiite izvozvo kuona. Saka pasina mwedzi bhatizo rakabvepi apo atone tu vatodza kuti usivataura kuti hanzi ndida vakadzi vaviri here kunoti munhu chiri munhu akaita vakadzi vakawanda usashore usati wafa. Ndosaka vakuru vakapashone kuti seka urema waita se wafa. Plus varume katini madzimai vedu mudzimba ngatizive ngatinamatire dzimba dzani dzedu toza kuti muyedzo unouya iko kuita vakadzi more than 2 kuita barika kwakashata. Aiwa isi hatisi kuti kwakashata mukomaziko asi zvakafanira mukomaziko ndisati mawaniro ako iwewe depends kuroora kuti ukuziva kuti ukuzororera une chinangwa chei mapaona mukomaziko vozi kuroora kwega ungoroori nokunakidzwa kuroora kuti une chinangwa chavazviitira andopona. Kuno vakadzi vanonetsa mukati mubaba mukuti uchitobuda kuenda kwasa achitobuda wachitodaka kupa kwave vake onodzikwamba makati chakarara maanditeka otinoti otinoti apa ndakaroora zvisirizi ndikarasika kuroora apa anditeka. Asi dzimwe dzenguva zvitokupasa kuti mukadzi yefuti dzimwe hangeri mhepo saka vanamata naye vakana vaikundikanawo zvako pamumane vana otinoti kurambana kwacho hakuite futi saka chitonani hangu ndingotsvaga mumwe anditeka uchengetana zvavo ndochengeta hangu asi depends kuti ukwanisa kuchengeta mhuri yacho because panoda kutedzera kuda kuti zvafati chechi unwandu pamwe chopatombo tisu chechi wamamwe watano munhu unoona vakadzi waunoda anditeka iwo bva wateka ndiro mukadzi futi wechituika ndiro chitiri wachokutanga usokwanisa kutengana napatapata iwo wacho pachako hausokwanisa natogeza hausokwanisa chero kuti uchichenesa pachako urikuona. Saka kuti pane level yekuti usakambire level isiri yako. Kune vanhu vanobeliva ranzi kuti vakadzi vakawanda vakadzi vayanenge vakutokushandira iwewe wakugara samamba azviite kuri kuti vakadzi kana bhaibheri inotaura kuti vakadzi varume tichadya zveziya tichishandira vakadzi vani vedu kuti mukadzi kutenda kubasa baba kuda kutobatsirana zvenyu itori joyi yekuti makuda kutobatsiranawo pazvinhu zvamunoda kuita. Mukadzi chichaatende kuenda kubasa komaziko mukadzi atende kuenda kupi kubasa pamangatenda kubhizinesi renyu ramatokugadzira imimi rokuti mune zvamuri kuita zvenyu imimi asi futi kubhizinesi kwacho futi anofanira kunge achitongoona kuti zvirikuitika. ndosvika kuuk ka zviri kunyanyonetsa mumamarriage vese vari kubuda vachienda kubasa. Yes, inyaya yekushaya mukomaziko saka tendambodzi ngatisumudziranei saka the more time matoti mukadzi aenda kubasa kuti vhariyo yako baba sababa iwewe ndisonga kuti vhariyo yako sababa inopera mumba asangana namwana baba ikoko andogona unonzi pamwedzi mnguva ana baba vautoya ikoko mukadzi wako akatogara kumba andogona. Saka tipati kuti kuwana kunosiyana zvako asi hatisi kuti vakadzi varuma vakadzi vaende kubasa isi kuti mukadzi afanenda kubasa mukadzi akaenda kubasa marriage yako iri padhuze nekubreka zvinani mukadzi abve panapa achisumuka kuti ndiri kuenda kubhucha kwedu kana ndiri kuenda kufamu kwedu kana ndikuenda takshop kwedu mukuzvinzwa kana kuti mukadzi arikuita musika okutengesa asi ndiyakutengesa futi andinomushanda ari papi ari pamusika ipapo kurova kuti zvinogadzira marriage ine hunhu kunozoti kuna mumwe wakabva uko vanhu vandoti chero akatoendawo futi kubasa anotorespekta murume wake
inoti mukomaziko makenda kubasa sino mukadzi wenyu makadzoka so kumba so masvika mese mukadzi masvika kuti andamborwa muchikire slice munzira saka imimi chizvikoni yazokuita papota bando zvauri kuita vakadzi vemazuva muchazviita munopaita sei ipapo obviously makutongotongwa nemukadzi saka vakadzi havafani kuenda kubasa ndo zvinoita titozotsvaga masmall house handi mazvona patodai pacho kuti saka mona dzimba dzakawana dzekubreka ndizvipi izvozvo saka vakadzi havafani kuenda kubasa bhozi murume waita kubasa uchitodzoka pakubasa unofanira kusvika kuti tambire nzoo mauya obviswa kuti masokisi obviswa kuti bhutsu okirinwa zvakanaka chotamtemo usvika uchi usopinda mubhatha ogeza wapedza kugeza wobva wanzi kafood kokuti udya nditeka muri kadzi ndizvaasara akagadzirira kumba iyo baba waenda kunosenza baba waenda kunovhima wodzoka kumba amai wobika usati baba uri kuuya uri munzira wogara wakagadzirira vakabika wakaisa kuti maperfume pambedha apa andimapaona ngomaziko ipapo kwete kuti unosvika mumba manapukeni akakandwa pambedha mapamba ari pamubhedha andongo no unofanira kusvika mukadzi arongeka pambedha pake mubhedha wakanhwira perfume zvoti ukasvika uchingodonhera bhedha so unonzwa kuti pachinhwira kuti maperfume so woziva kuti ndapinda mumba andokona kuti marriage yes imarriage yabatika plus mukadzi chiya anopfungwa anoziva anotogeza ka3 pazuva kuseni masikati kandi kuseni na4 o'clock anditi mukona mkomaziko aiwa zvakakoshera kugeza ka3 padei for munhu wechikadzi anenge agezereka munhu wechikadzi anditeka kuva kuti wabata murume wako zvakanaka iso rume kubuda mudzimba mekazhinji kacho yenyaya yekuattractwa kunzewo aiwa ndikuti pakugeza katatu inzaka mkomaziko mukadzi achimuka magumbezi asati abika chikafu afanira tanga ageza obika chikafu aita se ageza andizvo imeenda kubasa ndangataureka kubasa maenda kubasa nditeka madzoka imimi mafofo mukadzi afanira kunge atogeza ndizvo ngomaziko masvika ageza andizvo apedza kugeza kumafofo bhozi varume sitakasiyana ngomaziko zvatinoda bhozi murume ngoti chitobva kubasa kutosvika kuti hadzina akati papinda mubhedhuru anditeka makutoita zvinhu zvenyu mupi imomo andimapona saka vasina kugeza hazviite andokonaka mapedza ipapo muchatandira mumba itokuruku neinokuruku yes mukadzi anofanira kugeza zvakare murume anofanira kugeza kangani pazuva aiwa murume baba murume angona kugeza makuseni anditeka wozogeza manheru kaviri sei munogeza makuseni uchienda kubasa anditeka manheru wakuvata ogeza wakuvata ogeza anditeka wakuvata ogeza ndasoona kuti chero varume ndasoona varume murume kwanza murume asipesha akanaka chazo kumeso murume afana kutonaka kumeso afana kutonyangara andoko kuti murume mukadzi ai special mudziyo mutete sinotori mudziyo mutete unofanira kuzvibata zvakaita se zvakanaka mambona zvafanira chete zati mukadzi kwafati muyo murume ukuona kana kuti nguva mwarume anotracta noti mamini kunze wakanditeka mukadzi wako yotengera mini iyoyo mukadzi wako haipfeke kunze boko iye andozati baba nguva dzino dzavakuita se vakuya mumba muna vana vakuruba tinoti vantu diki like rudo ruda kutsva ropa richiri kumhanya utosvika utona mukadzi wako chingorivhura iye mukadzi afanira kusurprise unofundika zvakachiona kudzere zvatiteka kuira kuti kana kudzoya uchabuda futi atokona saka kune nguva yekuti vanhu vafanira kudzisa zvakawanda kwamaziko kuti vakasvika mumba iona mukadzi akapfeka upfeka kamini aiwa atoattracta iwewe murume wangu tisabude kuenda kupi kunze saka kune zvimwe zvinhu zvinofanira kuti zviitike mudzimba ngomaziko zvisiri kuitika mupi mudzimba vakadzi havatofanira kuenda kubasa vafanira kuona nguva dzekuti shandira isi kushandira kwavo isu kutokirina mumba ndokuti everything ndokunwa chihembe dzangu inini zvafanira musikana wobasa munhu ati musikana wobasa ndiye ngava chihembe dzako aiwa musikana wobasa afanira kuwa chihembe dzangu inini hembe dzangu dzafanira kuwa mukadzi wangu inini musikana wobasa ngava chihembe dzemukadzi wangu nedzevana maoko aiwa mukomaziko inzwai musikana wobasa ngaazoyewopa kana mukadzi wangu arwara ini kadzi wangu akatorwara ndorisa mukadzi wangu arwara pane dzimwe zvipfeko zvangu zvisingatobatwa nemukadzi nemwana nemusikana wobasa zvinofanira kubatwa nini ndotozvachira ndega nini nokuti mukadzi wangu anenge arwara
kandi uchisa mumushini mazano kune mushini wekuwacha handitika ndita zvinhu zvangu handitokona sakura kuti tiendabva pagrade yekuti vanhu tiri kuramba tichiita chivanhu chani chedu hatisi kurasika pazvinhu zvekuti tiri kurasika chero kwaona murume akutizawo mukadzi anomubata posa kwaona murume baba akutiza mubaba chikonzero nyaya yekuti anenge achibatwa rafu utonzi ati zvimukire muzvibikire tima kuseni baba mende kupanga mama yetima enda kubasa ande mukadzi akangwara anomuka kuseni ogeza obika murume wake tii ndokona manhero achidzoka murume achibatwa zvakanaka anzo ndokupa chikafu chakaita sei chimbofanira kumadhiringi anditeka yes kureva kuti kane nguva yekutambira kunze kwawiwani kuti chero pei yese chaunotambira kubasa hauzowana imwe pei yekuvigaba untuya naye yese madam pei ndiyo iyi iyo madam iwo semurume uzotaiwa ini semurume ndombobvisa yangu yekufamba naye bosi ndogona kuzoda kuti zvandoda se ndiite 2 nana madzimai vakadzi vazhinji havadana mwene futi ndochimwe chopatsa kuti dzimba dzikereke futi but kuna ana mwene kaonoita chinamira kuti havabve kumba kwedu aiwa inini ndikuti inini inyaya kuti vana mwene wacho vanenge vasinawo mutemo inini ndofanira kuti inini adzimai vangu inini amai vavo ndofanira kuvawo ndamai vangu inini iye akaona amai vangu ndamai vake kureva kuti inini amai vangu hafanira kuti zondifonera chindibvunza nyaya yeshuga inini kana kutibvunza sauti inini mazero ndakatoomewa handina sauti handina shuga mukadzi wangu ngaafunge inini kuti amai vangu havana shuga havana sauti ini ndofanira kufunga kuti ambuya vangu inini kurusa ndikaenda zarefunga ningira dhonza riya nditeka madam ndingosurprise madam dombo oi ndirikumba ndatikanda ndikusurprise ambuya mama ndirikumba mukwiro bhazi muye kunoko mama ouya mama nditsokenda kuti mumbosvika hatsoki ndichakuya ndokuona ndinotenga kurusa rangu ndodzoka nari mama ndauya ndakuti ndikutsvaka chikafu mende kupi kumba handiteka ndosvika ndonyemwerera zvine makomborero kura zvine maropafadzo yes pane maropafadzo zvinobva kuvabereki vanhu vese zoti dzasanyanya kuti mubereki usane kuti akaromba akafa akagamza akaromba aiwa pane maropafadzo yes pane maropafadzo anobva kuvabereki nkomasiku ndobona mtu saka tizvo zvatogeza kutsanangura hedu kuti zvinoda kuti zviitike zvinenge zvakaitika kuda kuti zvichengetedza marriages yedu alright tichipendera ndikangori kalaita not kajoke maybe hanzi mimi ana madzibaba mukauya mukadzi ari kunetsekana nemarriage yake achiti marriage mangu muri kunetsa murume wangu hasi kundida murume wangu ari kuhura murume wangu hasi kuyazorara kumba hanzi mukaona kuti mvura inenge shoma pamuviri wake munomudzi tora dombo iri unogeza katatu pazuva aiwa vai vakadzi vatotoriwika nyaya yekuti tiza remurume kaiya usageza ka anongonzi chete dombo rinogeza katatu pazuva ritika andokona kwera dzimota ime anogeza katatu pazuva ka murume achasvika akachinja murume achasvika akageza unovapaona kozotokunoona mafuti pane murume angona kuti mukadzi wangu babaka akundisema mazuva ano ona mazino acho anenge akaita yero handiteka hasi kugweshana mukanwa azoita sei otomuti ababa inde munotemana mato ndokugwesha mazino uyu ndokumwa uyu ndokuita zvakati kuti uchiona panopedza 1 week so unadzoka chisekera wena hamba dzanga akundida chikonzero unekamikahwema hambomasika usai pane muchihwema chinobuda mukamwa muka chokuti hatitaurira chokwadi asi inini hangu mukadzi akundomudza madhamibva mukaenda kukwesha mazino akachera ini ndoto mukadzi andotogadeka kamudza ininika ukanzwa nechinhuhwa pandirika ndiudze kuti baba hanzowapa nozvikuitika bhodhi yenyu ndoenda ndoita sei ndogeza pari kunhuhwa inini handiteka kureva kuti inini mukadzi wangu haafanira kuwana nguva yekundisema tasina kuti dzimwe dzenguva mumbaka munoshayika rudo chikonzero cheputi kuti munhu anenge afunga kuti asisati mukadzi wangu akutoningirikina anonhuhwa mani andokona kureva kuti wakutofunga dzakatoya mauri iyoyo hausina shungu naye saka kureva kuti vanhu vanofanira kuva vakachengeteka pamberi wakachena nkomaziko vakachena ende zvinotibatsiridza chaizvo nkomaziko kuti zvinhu zviende kupi kumberi saka pane imwe nguva yekupedza nguva uchingoti damunamato ndakazonza pane imwe ivhangeri yataura namakandiwa zvekunzi naprofeti makandiwa nzi pane vanhu vanouya achiti baba murume wangu atatiza murume wangu ari kunetsa apo iwo totarisa kuti otinoti amai chakudaisoka apo wakunhuhwa dikita risingaitemi wese kuti kobo rinodikita unoona koti izvo zvinhu zvaatiza zvozvozvo kunzi murume anzi murume auyu murume ari special murume ari smart uyu
zvotobvira kuti kumukadzi ndofunoziva kuti murume wangu fanira muchenesa chiro sina hembe mukomasiku unoshoma dzinongo ainwa dzichingopodzwa dzichitwa seidzo zvati shoma dzaidzo dzinongochengetedzwa idzo dzicheneswa idzodzo zvinogadzira unhu hwakanaka mumba Zvinodzinga matambudziko haisi zvinhu zvizvo zvinoda maprayers chete zvinoda maprayer chete daenda maprayer unokwira gomo rere baba kunamata kwake watiteka wakanzi nhasi kuenda kugomo wakati aushote mangwana kugomo wakati aushote asi zvauri kuendera choga ukutozvisiya pauri iwewe ndioni nyaya unamata zvinhu zvada kutora unamata murume wangu mukadzi wangu iwe atanga kugadzira zvinhu zvipauri tanga mbona kuti ndiri smart mbobvunza mukadzi wako kuti asha pane pandomboresvere kugeza una mukadzi kuti bamwana ndoshanga kutokudza pozivana marume kutokatodza kuti mukama menyu munhu wanobva kuti watondisema otobata mukadzi wautorova anditeka kana mukadzi akatodza kuti mukama menyu munhu wanzi ndizvamajaira maona vamwe kunzoko aiwa ndiri kukudza kuti ende kuti vanonhuhwira iva wandikuona ndiri kukudza kuti mugase unhu wani wenyu kuti itsoke mukadzi anonzwisa kuti bamwana ndazvinzwisa izvo rega ndiye ndinodai ndinega saka ndoita sei autratidzwa chinokoketi mukadzi wangu kwesha anditeka kura zvakoma zvakaita sei zvakanaka yes saka ipapo katachi kake kanodiwa mutumwa because of nguva yedu andinozvaita ndebvu dzenyu idzidzi dzinoda kuti dzikuchengetwa dzakagezwa zvakanaka manozana mwana achiita ndebvu dzakadai saniteka hadzigezwe dzakatsvukuruka uchadza kuti ndebvu dzinoda kuenda aiwa ndiri right amondakana dzanzi anu pastor marufu anzani marufu ndakana aita dzakudai anditeka akwedza takudzigeza chezvo anditeka mutumwa vari kuda kusangana namutumwa manumbers avo ndovari kubuda pascreen yayo mukafona munopiwa madirections nema-1-on-1 kuti anoitirwa kupi kune ma-1-on-1 private kuita ma-1-on-1 emunhu wese uye munokwanisa kuenda kuchechi as well vanhu vanokuwanai panhamba yebuda pascreen uye kupi kukamburugare kudhuze nokambuzuma kunozi parugare yes toita ma-1-on-1 for free kuvanhu vakasununga kuuya yes kozoti tine munamato we10 around 2 wembiya uri kuitwa Sunday wokudzorera hondo kumuridzi yes wokudzorera hondo kumuridzi for free anditeka mbiya yako chete utenga mbiya yako uya nayo marasha unosangana kupi ikoko 2 tiri kuona kuno vamwe vanisingade kuonekwa mukomaziko like izvo zvisonda ndotobva kuma-1-on-1 kuno vanhu vanenge vachibhuka maprivate vanisingade kuonekwa kozoti vari kunze kwenyika vanokwanisa kuti vabhuke chiri pafoni vanongotumira mari dzavo pafoni wobatsirwa anditeka kana kutuma hama yake asingaondano asi kukwanisa kuwana upfuma anotuma hama yake youya yomumiririra anditeka atopinda otobatsirwa zvese zvofamba zvakanaka back to sender tiri kuita iro dori reyatita nezvaro ndori kutonga izvozvi ma-1-on-1 maprivate kana usina mota unosvika sei mani usina mota vanhu vakakwira kamutauni kanditeka vanokwira pakopakabhana muna chinoi utoda kuenda parugare woburika parugare pamatomstone apa kuisa matomstone apa wangoburikawo paichete kungobvunza munhu toenda pamadzi masango wakutofamba uchitoya ipapo parasitoa wongowe kana wongosviki wotanga watofona saka pane namba dziri kubuda idzi kuti wakatibata ipapo wakutonzwa zvizere ipapo usati wasvika yes mashoko enyu upesera ava ndi kuti vanhu vabate panoponesa vanhu vaitwa zvakanaka ende vaiva nemadhiri nemapurisa mukati vai aiwa tiri kushandai chaizvo kuti zvitofamba and pane polisi ndepane mari ladies and gentlemen, and with that we are out.